Ngavanipe kunyuma nekuziva kuti chini ichi hachina rugare pari kuvanzwa zvima. Herodhi akataura naWaizeni kuti kana munowana Jesu muende pano muchidudza. I also want to worship him. But zvazvo pavakaona Jesu, they were warned in a dream not to go back the same way. Kurati Mwari vanomuzvera, havanzwe mashoko ataurwa bedzi, vanomuzvera the agenda yemunhu wacho. While Herod was so jealous, he wanted to kill the baby. But haati kana mamuwana mundu dzinoda kumuuraya, anoti kana mamuwana mundu dzinoda kumunamata. Ona dangerous muupenyu. Murume aramba akadzikana 6. Anokuudza kana akufima iwe wechi7. Anoti munyama wangu vari kungoenda ufunge. Hakuna nokuda pachena kuti ndonetsa unosimba. Ndizomhepo dzekwenyu vanongoenda but muna right. Wako utozoona kuti ndosaka vachienda. Nani hasha atanga kuudza hasha dzakaiwa nokudzataiwa. Kana problem with internet. Wamungo Nakuchakata munhu wacho ichi. Mwari ati mweya wokunjira. Tiregere kuti pane mweya chino yekuti zvinhu zvinova zvakanaka, but isiri pfungwa yakanaka muupenyu hwako. Zviri nani kugara usiri kupalasi, uri murelationship kuchibuilda upenyu hwako, than kunzi uri kupalasi uchiwastwa. Zviri nani kubuilda bishana upenyu zvinhu zvichiendeka, than kunogadzikwa pekuti nekubuilda chinhu wani cheupenyu hwako unokanganwa. Wakura wachembera, you will be kicked out. Usarenda makiye mota yacho, usarenda dzimba dzavo, udzokera kumusha usina chauinacho. Ungoudza vanhu dzastory. Taigara mameetings, taenda kana neteke meeting South Africa. Vana vagare mumatiketi endeki. Zvese zvaunenge wakutaura iwestage yakaitika mulife mako. Dhimoni iro ririko. Usararairwa kuti hauna chauri kuachiva nekuita muupenyu. Uchinakidzwa nekuvaraitwa nezvinhu zvisina basa. But zvauri kutadza kuva nemeso emweya yekuona kuti mupalasi mambiri saMozisi muri kutouraya gift rimambiri as a deliverer of the people of God. So Bible wrote by faith he refused. Osa zvinonetsa kunzwisa Mozisi achiti achada kugara pano. Achienda kunogara kusina bhekoni achida kugara semuzukuru wamambo kuramba zvese izvi. Nonga kana Faro akati mfana dzichiri right here. Ari kuramba rugare. Gamba aona kuti rugare uru ruri kuputira calling negift rimari kuti isa manifest. Hapasi pese paunoatakwa neproblem, pamwe pacho unoatakwa nekamwe kafavor iri ataki. Tine vanhu vamemba, tidai kuti tisina kupromotwa. Pane paunopromotwa kuti umise the blessing yaifanirwa kukuwana uri at that level. Kumwe kudiwa ichika. Vana veIsraeri pavakasvika paRed Sea, Mozisi wakatambanudza tsvimbo vanhu vakakrosa. VaIjipita vari kuteerera ndokubva vatombopindawo. Nokuti chakaita kuti vavharirwe nemvura inyaya yekuti vanga vatombobhenefita kamirapo kacho mbishana. Problem ndeyekuti havazivi kuti vanovharwa nguva ichavo kuda kungoona pakavhurika chete. Kunoti mamwe maopportunities atanga wabvunza Mwari panovharirwa munhu mukata. Kune mamwe madoors asina kuvhurwa naMwari iwo akanaka. Kune zvinhu zvakanaka isiri pfungwa yaMwari. Iri trap yekuti kana wama zviri haubudiki. Nokuchanobuda sei manje? Achabudika. Vanhu kuti siyana nazvo kuti manje stage yatava manje. Vachabudika. Kuti ubude unoda, but stage yazvava. Kasati ane junior tacho toapo nemunhu asiri wako. Hamuna ruseka kuti atumva kuseka. Dai Mwari atibatsira. Kune
imwe palace isiri yako. Amen. Yoda kutouraya ya unofana kucreate inonzi yako. Kune imwe favor isiri kuna Mwari. Inongova trap. Yekurwisa chiombe chinoda kuitwa naMwari muupenyu hwako. Joseph ari varume vaakaudza kuti kana mabuda mundirangarire. Bhaibheri ndokubva rati varume avabuda murume ndokubva akanganwa for 2 years. Svika mambo vazorota. Kunati kukanganikwa kwaJoseph yaitova favor. Why? Nokuti akarangarirwa mambo asati arota anongobuda muprison udzokera kumba kwavo. So Mwari vanoti akabuda mujeri aende pahigher position. Saka unobuda rini pakaita chiroto chinoti eleveta. Handidi kurangarirwa wrong time, wrong season. Nokuti pane kumwe kurangarirwa kwekuti uri kutorangwa, uri kutobviswa musystem ine blessing. Amen. Wonderful. Wonderful. Saka pane nguva yekutoti kukanganikwa kunotoitika ifavor. Muna murume anonzi Hamani naModhekai, Mwari vakatamba metsi zvekudai. Modhekai waita favor akaudza mambo kuti uda kuurawa. Mambo ndokubva vangonyora pasi, havana kumupa reward. Umwe usiku, Esther chapter 6, mambo havana kurara ndokubva vati ndipeiwo mabhuku. Vavhura bhuku ndokubva vavhura pakanzi Modhekai akaita zvakanaka. Mambo ndokubva vabvunza kuti akaitirwei? Zvikanzi hapana. Zvikanzi aichinudzai kuti ari muKing's Court ndiani? Titange kuronga promotion yemurume. Nyamba ipapo ndopari kusvika Hamani ari kuda kukumbira musoro kutaura munhu. Kudai kuti Mwari vakati mambo imbokanganwa uzopromota munhu teira anoda kuurawa. Kudai kuti Mwari vari kuti ndoda kuti umbokanganwika but uzorangarirwa paGod's time and paGod's season. Hama dzangu Bible noti those who wait upon the Lord shall renew their strength. They will mount with wings like eagles. Kudai kuti kumira Mwari akunyadzisenda akupowe. Nokuti iye akapendeka ane better in a special plan. Usachielezwe nanati zvajoenda palace isiri yavo. Mwari ari kukurongera favor yekucreata palace inonzi yako. Mwari ari kutsvagira anokuda kwete anokushandisa. Kana pauya anoda kukushandisa kana akakuofamarira, Mwari wako ngaakuchengete, ngaakurwire. Kune mamwe maofa ari bho kana usati wagona kuti Mwari. But iri ataki yedestiny yako. Ndaverenga bhuku rekuzayota rakanyorwa naArchbishop Ezekiel Kuti. Ndinoro rezayota. Munhu wamwe Archbishop Ezekiel Kuti vakaenda kuAmerica. Variko ndokubva kwaya Mwari vaviri vakati toda kukupa mabhazi kuti unoita want to offer to be your iwo kana wapinda nevarungu vako ndowaninga Mwari wako inosimuka. Vakaguti vakadzoka kuvarungu vayo vakati varume, Mwari wangu anditi vanhu vachaita matarenda, chechi inokura inosimuka. Zvinhu zvemabhazi nezvimwe Mwari wangu aramba. Hakuna vanhu vakadaro ufunge vekuti une nhamo wangu mabhazi ndiye aya mari iripo ngatiitwe zvino. Woti ndoda kunzwa Mwari. Dai Mwari waEzekiel atiwanira unyasha. Dai Mwari atiwanira nyasha. Taregera kugamuchira zvisina basa. But zvinouya sekunge zvakanaka. Kune maoffers ari bho, but ari matrap to your downfall. Kune zvakanaka zvinoromba so zvine palace zvine chikafu chakanaka zvine kusaletwa nekuremekedzwa but uchiwestwa. Tiri kukura, uri kutokura so. Chii chauchasiyira nhaka kumhuri yako nezvaunonongedzera zvinobhiuda upenyu hwako. Vana vako havasi kuzonakidza nokuti waichena stereki. Life is more than clothes. Adamutengera zvakati. Life is more than my iPhone. Adazomutengera iPhone latest. Achironga kukuwesta. Enzere fashion haipere. Ukasachena musizeni ino pachamuka imwe season unogona kuzochena musizeni iyoyo futi. Inoramba ichabukreda. Ukashaiwa iPhone iri vezvezvi 14 patawe iPhone 20 Mwari ari kuti unenge uinayo. Kune mweya wokushandiswa munyika uri kuva except kunenge uri kuva navamwari.
ekuti vanonzwa kuti tasaririra ndofunga breakthrough dai Mwari atitendera kupinda mazviri. I've come to give you this grace to wait upon the Lord, to seek his grace and his favor muupenyu. Hama dzangu Mwari akatendeka, Mwari akarongeka. Munguva yakafanira anoita kuti zvinhu zviendeke. Uchatozoona kuti pandaida kuenda patiti papalasi, Mwari udatoti ndivake inonzi yangu inodarika iyoyo. Anozviita Mwari, anozvigone nyasha dzacho anadzo, but to only those who wait upon you, those who trust upon you. Amen. Glory. Hakusi kudiwa mani kwekuti unonzi uyo ugari mupalasi. Haudi kubvunza Mwari kana kutsvaka Mwari kuti ndizve uri kungoti ndo answer yacho i-breakthrough, i-breakdown. Basi uchabuda imo wachembera, usina kana mwana, usina chawakaita chaupenyu. Bhaibheri rinototi David paakafa mumazuva ekufa kwake, close to death, vakadzi vakaungana vakati mambo, zvikuru sei Bethsheba, siyai mataura successor achatora chigaro chenyu maenda. Abishagi meeting iyo yanga simu, vanhu vekushandiswa havarungwe nawo zvechaupenyu. Sautona vanokusiya, vanozoti chero uchiita zvaurikuita urikushandiswa pachagovera nhaka nezvakashandwa nemurume uchitara kwaharipo, iwo ungori side chick. Ende munozara kuti vanhu ava vane mazita anopa vanhu in secret. Iwe uchitoti murume wangu tinodana nomumwe wangu, iye anokuiti painkiller. Kana anisana namadhamu pain yacho anongouya kwauri. Ausiveri kuti kune vanhu vanonzi matime pusha, vanhu vapenyu chaivo vari kupusha time dzevamwe vanhu, kwete yake ari kupusha time yeumwe munhu. Zita iroro hakuudze Mwari, ndorongoti ndikuudze kuti ndorako chairo. Kana vachikurukura vasangana varume vanokuudza kuti chitakupusha changu chiripo. Haudze wewe, vanoudzana chipaini kila changu chiriko. Panofa panogoyiwa nhaka upo, una chekunongedzera iwewe kushandiswa. Abishagi haana kana chinohwani chaanonongedzera mupalasi yaDhavhidhi. Ndakutakura cheya, mama akaroorwa ine, taigara mugumbezo. Iwe kana umbonyumwa mugumbezo uri kutsvake usina kubvisirwa mari, iyo yeungodawo poloni, yeungodawo maiphone yakaendesa vanhu mugumbeze, kwete murelationship. Ndatodzika pamoyo wemunhu haupo uri mugumbeze. Ari kudziya kwaanotsvaga, kwete ukama hwaari kutsvaga, but iwo wakavharwa nemabenefits. Mwari vakatendeka, anonzi wako ariko. Zvinovakwawo newe nezvaunofanirwa kubata muupenyu. Mwari havana kuita mistake vachikusika. You are wonderfully and fearfully made. Usazvisikisire kusvika panevhu yekuabhuswa. Hatina option upenyu wacho, option iriko, kune nyasha dzaMwari. Ane right yekuti ukasamira ndikasamira newe zvako hazviite. Mwari kwete munhu. Munhu anofa, munhu anobroka, zvinhu zvinoexpire. Anoti ndikasamira newe hausimuke, ndiMwari chete. Munhu haatendera kutaura mazwi iwayo. Saka rese rakamudaro ndokutotwaya kunyepera. Ane right yekuti unosimuka, ndiMwari kweterani. Saka ndoda kuti Abishagi atakure gumbezi rake. Kana akaendeka breki kake abereke secho yake, audze mama kuti mudara, Mwari vandiudza kuti bese yatikuita apa inouraya inini, ukundishandisa ndakwenda. Usabvunze kuti kudai muno kuri nyore, waizvozvo chatanga kuudzwa mabenefits toonaka, wangoshandisa rectory. Uno mari yekusula kuti ndana ndini, unotangira papi? Unotangira paKalvari. Nyasha dzamaitika, dzinosimudza marombe kubva muguruva dziriko, pekutangira paripo. Unopfugama wati Mwari ndiri pano, ndabuda mumba maDhavhidhi,
chipi chinonzi chako chaunonongedzera zvese ndezvawo uri kungoraramawo hako bhatawo mamwe advantages maiginowa haisi nyaya imhani timacha tikasiyana panoti rent vakaidzeni pati mwedzi ukapera mina makaibhadhara rent anobhadhara ndiking david asemera hake but home yake ichiri haiti kubhadhara mwarume rekanitsanangure anonzi mwarume ai beyond mafungiro ako sati zvapinda mupfungwa kana mumwoyo mwari anoita zvinotyisa zvinoshamisa zvokuti pasina pekutangira akatanga newe testimony yangu nezuro. Let me tell you something about this. Kana nataka sipiti 2008 till today. Anakamba ni mandaina na kwa sababu ndaenda. Ndio bado nafunga. Ndio ndio ndo tushika 28 na sikete yete. Akandidana akatendika shindao. Bro. Wali wakanaka zvekuti vakabudisa vanhu muEgypt vakafumbisa vanhu mugwenga. Mugwenga amurimwe hamuna zvimwe zvinoitwa. For 40 years vairarama neprovision yaMwari neminana nekutendeka kwaMwari. For 40 years minana yaMwari nekutendeka kwake vakararama. Wazivanoita kufunga totangira kwake tiri mugwenga akomana. Kana uina Jehovha uchaona kutendeka kwake Mwari. Mwari ndiye anotoda kumutrasta kusvika palevel iyoyo. Nekuti ishe mazvese azvichaita zvana King David zvekushandiswa ndiri kudai nimbani. Ndakamuona Mwari achizviita. Mumwe mwedzi tatoumirwa tatuma 29 6 yakutokwana pamari hapana was preaching parengi kwadzana. Pakauya Muslim man on a Friday. Akapfeka ligani yechechi kuoneka yetika kofia. Akamira akati I'm a Muslim. We don't believe in Jesus. But what you are doing is good in society. I want to give you 300 years. A Muslim. Tell me where you. Moyema zimamu. Ni Mungu wa Jehova. Usatambe na mwaranta zinoshambisa. Mwari vanoita zvinhu zvokuti hazvisati zvapinda mupfungwa dzako. Ukangovatrasta ukati Mwari, you are the center of everything in my life. Zvakuenda mugumbezi raDavid ndasvika pakuziva kuti inini ndini munotodziya, ndini mune favor kudarika vanhu. Rozi wakaipa anenge aine mibvunzo yaanokubvunza. Kuti wafurirwa ndimapatwa 10 wabuda mugumbezi ramambo David. Trust God at such a level. Nembana Mwari zvekisa Mwari pakona. Kosa Mwari akaiswa pakona ndokuona nezopefoma mabvunzo eLaija. Bhabha rinoti vakaiswa huni akati auta. Nguva yainetsa mvura paMount Carmel. Elijah ndobva achituta mvura. Ndobva vadira pahuni idzodzo. Chaari kumirira moto waJehovha. Unoziva kuti moto nemvura zvikasangana moto unotodzima. Nokuti mvura inodzima moto. But pavaida moto waMwari pakanzi chiwanzai mvura. Muchinyatsoona kuti hakuna chingadzima blessing yaMwari. Vanhu ngavaite zvavanoita zvinyagenesi kubudirira kwako. But kana uchivimba naJehovha the consuming fire, vanoita zvishamiso. Kuti moto wakaburuka ukananzvawo huni dzese nemvura yacho. Ndoga paikuti pamvura waiti munhu anokwana. Uri kuda moto wakuisa mvura. Mvura inodzima moto. Pataiziva mhando yemoto waJehovha. Hakuna chinodzima ropafadzo yako. Kana vanhu vakatuta mvura yakadii, havadzime chinonzi blessing yaJehovha. Kana vakakulenga Mwari angatomutsa maMuslim kana makungoshayo. Mwari anomutsa manani believer vasinganamate kuti vamire newe. Pese pazvinoedza kudzima, Mwari anoratidza kushamisa nekurarama kwako. Tell me our parents were economy economy above my strategies economy. The
short. Yesu aberekwa anakuwa shikoni wanu wemuloka wa ignore for one reason. Munana waitika kuna Maria ekuwa ni nungo chila ndafu za mune. Bali wakati right, nye papa kuna uchokuwa. Bali fara saisi yedu, wana za mune wane nungo. Chawana cha kutekera mapapa, wacha hitu basta. Wali kaufa wamutsama wise men from another country. Wakapa kuna imwe nika. Wali wakasatenda mwari wako iwe ramba uchitenda mwari wako. Nukuti ruoko rwa Jehova rinokupupika. He can raise people from far. Unaona mara kishika kupa kuresa. Shauti mungu atendera papu utashike pandini. Badala matai wa mwari wenu wakataura nini. The hand of the Lord is not short. Anozerezera wakaipaso. Yakaridzwa semuntu yetu tinokunakidza but heli chichaichaiwo ukabuda mugombeze iri ndoune respect yako ko ndounasina understand abishaki kamari princess usakana wakumusoro mtima nickname wakanaka taunopiwa unotangana iyo watofuwa nezvikuru zvauri kuita wotozoona vanofadheviti wakudzinga kuti hapana zvaitaurwa pai takashandiswa batikapiwa manickname akanaka. Kana kuti chidenja lesha kuini denja zvishuma. Yotadza kuinterpreta zvako pese vari kuti chidenja lesha kuini dangerous. Pane vari kutoprofita zvako kuti lesha kuini denja saka vachito kuti chidenja. Urikubvira unopera moto ukabvira unotopera uni tinopera pane pauchapera manje ikubvira ikubvisiyana naye. They just shall live by faith. Waruni, ushamisa zvaita kare, asanoita. Anotaka wanomutrasta zvekudaro. Zvekutoti Mwari hakuna chimwe chandichaimba nacho ndini pano. Kumisa pakona kuti Jehovha, mukasaita inini, haakunyara ndimi kwete inini. Mwari ngaasvike pakuiswa pakona newo zvokuti ukashaiwa iwewe iye ndiye anofanira kuva waita. Ndida kuzotukirwa mumunhu nokuti kuona mwana asina bhutsu hawazotuka mwana wacho noti vamwe vabereki so havana kurongeka unotuka vabereki vacho kwete mwana. So ukava mwana waMwari for the name of God in your life Mwari vanofanira kukunyarira nekunzwira tsitsi kuti panotukwa munhu panonge pachitukwa Mwari kuti Mwari wacho hasi right. Munhu yakasiya zvese akanamata but Mwari wacho haana kutendeka so saka Mwari kuti vamuprotecte iwewe vaise pakona kuti Mwari vanhu vanotiziva ndiri mwana wenyu. Saka kana ndiri mwana wenyu ndimi baba vangu. Chese chinomakisa chiri pandiri chiri kunongedzerwa inini kuti hamuzvigone. Haveno kunobvika iri kumba kwaDhavhidhi kunodzira kunosalutwa vanhu kuparasa kunosalutwa vanhu. Saka pane paunobvigwa usinazwa kuti uri kukwadzwa. Ari kugara mupalasi paanouka mangwanani vachinda mambo akamuona ubva ati Bethlehem. Gaba Bethlehem hadiwa. Rudo kune kwaruri kwete kuna Bethlehem. Abuse. Yakapfeka jacket ineka respect neto favor. Hadiziva kushandiswa ari kuabuswa. Zvokuti wega watozoona pakaparidza kuti dinga. Zvese zvikuitwa izvi tiri paDhavhidhi izvezvi. Waitofanira kunge vakuroora vakatokusiya nokuti une mudhara iye. Iti mudhara iye haakurorenda hakude. Iti mugombezi. Hakuna chinobohwa chekuti unotozoda chechipa hauko kugombezi. By faith when Moses grew up, he refused. Amadzangu nyaya kunamata kusacrifice upenyu wako muna Mwari. Tuwe twese tusina basa kwakusiya kwakuti Mwari ndiri pano ndiri muranda wenyu ndiri mwana wenyu baba.
Hatichada kutsvaga kudzidzisa mwana mambo nekushandiswa muzvinhu zvetsvina tichipiwa mabenefits asina basa. I need a blessing. Blessing yaJehovha iri riu iriko, but mablessa asina Jehovha ariko futi. Choice is yours. Kutsvaga mablessa kana the real God who can bless you. Why? Because the blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. But my blessing and a blesser and my strings attached. Usati warwara tiza kumeza kwa David. Woziye akatobereka munhu akura akwegura. Kana akarwara akafa pasina, but iwewe une future. Iyo mwana akakukunza panyika kuti ushandiswe nawo mwana wabhiswe. Ndiwo wakaita wrong choice nepressure yenhamo. Nawe ine pressure ine zvainokutuma ine zvainokuudza. But ndaakutaura nyasha dzaMwari kuti ngadzikutume kuita zvinhu manje. Moses akabuda mumba makingi akaenda kumareni kwavo. Mwari vakasangana naye kugoma vakamuita deliverer. God wants to meet with you. But vanosangana newe wabuda ikoko. Kubuda ichoice yako. Moses anakubatirwa kuti buda akakura. Zvinodashumira hama yangu. Pane panoda kubviwa. Why? Nokuti ndaona destiny yako yakakura udarika zvaurikuitirwa izvi. Ufunge une zvikuru zvakavikwa naMwari mauri. Zviri kungoda kubiwa. Nana king wanoda kukushandisa. Umota maoma unoswera. Une nyasha dzekutoita yako. Nditagira papiri kudhura kwainoita. Nyasha dzinodarika any value yechinhu chaunoda. Kubera simuke tunamata. Natite munamato wenharo. Okuti Mwari chese chinouya neunyengeri sekunge chakanaka. Ndipoyo discerning heart mweya wekunyumwa. Kati vanenge chikasina basa kane mweya wekuda abuse. Zvikuru sei mweya wokushandiswa. Wekuti hauna changu chaunoita, zvese zvauri kuita ngezvevamwe vanhu. Hauna chinonzi chako chaunonongedzera. Uchiswedza neintelligence vanotokuda panzvimbo iyoyo. Havakudire kuti uite zvako. Vanokudira kuti kungwara kwako kunoita kuti zvavo zviwande. Jehovha akasvika paakaudzwa Labhani kuti mombe dzangu dzawanda nokuti wewe una Mwari. Haana kunzi mombe dzako, hanzi dzangu dzawanda nokuti ndakazviziva kuti iwewe wakaropafadzwa. Saka zvangu zvawanda kwete zvako. Ropafadzo yako ngaiwanzewo zvako. Intelligence dzako, beauty yako, favor yako ngaikupewo kuachiva zvako. Maoko ako ngaakomborerwe. Ngaabatewo zvinonzi zvako ende zvako ngazviendekewo. Yapfuura nguva yekuvaka mazita evamwe vanhu. You got your own name to build. You are too blessed to be abused. I want us to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Mwari wenyasha mchena wakatendeka. Wakarurama anogona anotida Baba. Takupai mbiri vekukuremekeza imitenderino. Vana venyu Mwari vagere mukushandiswa mukuabuswa. Vane uchenjeri, vane kugona, vane zvipo zvavo zviri kushandiswa for the benefit of others. Zvipo zvamakarapa Mwari zvinofanirwa kuvapa upunduza nekuvaka misha yavo nekuita zvinonzi zvavo. But kune vanhu vakavatora vaine zvipo izvozvo vakatanga kuvaabhusa. Baba, ndiri kunamata kuti aya maoko akaya Mwari ngaaitewo basa rinobenefita mhuri yekwake, upenyu hwake. Ngaavake chinonzi chake, ngaabhiude zvinonzi zvake. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabhuswa, mweya wekushandiswa ndinourayira iko zvino nezita raJesu, nezita raJesu. Dhimoni reabhusa regedza mwanasikana, regedza mwanakomana, ngaabude mukubezera vamwe vanhu, ngaavake upenyu hwake, ngaaite zvinonzi zvake. Mweya wekuabhuswa, mweya wematrasa, mweya wekuabhuswa ndinourayira panzvimbo ino nezita raJesu, nezita raJesu. Vana venyu ngavabate zvinoendeka, vaimba ine Mwari, vanobuda mukubezera Dhavhidhi, ivai mari yavo.
opposite. Walikuvuva kubva mukushandiswa kuti sanganai navo vaudze kuita vaitise zvinhu zvinovapa blessing nezita raJesu, nezita raJesu. Wakaipareketa reketa mwanakomana, reketa mwanasikana, yakatabosa rikata labosianda meketazo manta barando labosianda iketaya menta barando manta diakasa ibasha teke malika daya menta barasiande ibabasha teke malika da manto baradiasa ikenda bola kariakata manta barashike daya menta barika diata. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, spirit of abuse, we reject you. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Hakuna chinobowa chekuti kune munhu atozoti kuti aite mari anoda iwewe uri paside, kwete kuti uite yako aite yake. Maoko ako akakomborerwa, but handina stati machipu ndinacho but ndotokuenda pasi pawo. Mwari ngave stati yako, Mwari ngave stati yako. Haudaite mbiri yekuruka uchiruka uri pasi pemwe munhu achiita mari salurire zita remwe munhu kwete rako. But ane gift ari kuita basa imomo ndiwe. Wadirwa nyasha, rega ngobuilda zvevamwe. Awadirwa nyasha, itawo chinonzi chako. Vanhu vanogara muEgypt, vakagara nzvimbo inonzi Gosheni. Vanhu vari novha vachimudai vanobudirei vakambogara muGosheni. Gosheni is still part of Egypt. Kana ukapiwa mabenefits akadii kana pakaitika zvakanaka sei, as long uri pasi pavamwe vanhu uri kugadzira mazita avo. Gosheni is part of Egypt. You need your own Canaan, your own promised land, a place designed by God for you to prosper. When God shall say, "To see if any benefits are, I'm too gifted to be abused." What if I'm not taking a puppy? In Amaru, no one can and cannot thank and May the good Lord bless you. Thank you so much.